mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwese kwamungava muri kuma-TV mana enyika. Rekedzai tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so, iri kubva kuTikTok. Anzi Brother Nashi, ndiri kukunyorerai ndakatowanda ndichishandisa ghost account nekuti handisi kuda kuzozivikanwa. Ndiri mukadzi uye zvekare ndiri muprofita. Kunoko kuTikTok nditori nepage rangu ritori nemafollowers akawanda kusanganisira nema-South African. Ndinopota ndichitomboendawo pamalive ndichiprofita. Saka ndinoshumira, ndinonamata uye zvekare mukubatsira kwangu kwandinoita nguva zhinji ndinowanzo kushandisa cooking oil. Ndichakuudzai kuti sei ndichishandisa mafuta kazhinji pandinenge ndava kupa munhu zambuko. Kune vanenge vachida vanokwanisa kuuya havo ndozovabatsira, but ndine nyaya yandiri kuda kuti ndinge ndichizokuudzai. It is very controversial, but ndinoda kuti vanhu vakawanda vange vachizviziva kuti zvinhu zvakaita sezvizvi zvinowanikwa mumatare umo mamunofamba nemamuchafamba. Hamungazozivi kuti ningi anenge achishandisa chii. Ndinotopfekawo nguo chena, ndinotorarama nevamwe vanhu zvakanaka uye zvekare vanhu vazhinji vanototi ndine chipo. Asi chokwadi chiri kudzinza rekwedu ndechekuti isusu kwedu tinoshandisa mweya wengozi wemurume uyo akapondewa nababa vedu kuma-1980s. Ndiwo mweya uyo watinoshandisa mukuprofita kose kwatinoita. Nditori nedzimwe hama dzinoita zvekun'anga, dzichitopota dzichitoburitsawo mudzimu iwoyo uchitoshopera uchitotaura, but hausi mudzimu wemumusha, mweya wengozi. Saka kunyangwe vanoenda kumachechi aya vanoti maPentecostal church, ndoda kuti vange vachizonzwawo nyaya iyi ndinge ndichizovaudzawo zvinoitika mumachechi mavo kuitira kuti vange vachizonzwisisa zvinoitika pamweya isusu patinenge tiri panyama. Handisi kunyora kuti ndinge ndichitsvaka macustomers kana kuti vanhu vange vachizondinzwira tsitsi, nekuti panewo mhiko dzandinofanira kuti ndinge ndichizopota ndichizadzikisa, nekuti ndinoshanda nechipoko, and chipoko chinongotaura zvachinenge chichinzwa kuda icho choita zvachinenge chichinzwa kuda. Haungafi wakachidzivisa kana nguva yacho yakwana. Ndiri kunyora nekuda kwekuti ndiri kuda kuti vanhu vange vachizozviziva kuti zvinhu izvi ndo zviri kuitika. Dai zvaibvira ndaikwanisa kubuda pachena so that mafollowers angu ange achizviziva kuti mweya wandinoshandisa mweya wakaita sei, but kana ndikadaro ndinenge ndava kutozvikanganisira business rangu. But pandiri patori nezambuko, but ndinoshandisa mweya wechipoko kuprofita nekubatsira vanhu. Saka murume uyu akaurayiwa nababa vangu kuma-1980s. Ndichazvitaura zvose. Baba vangu vainge vari munhu ainge akatemererwa mangoromera nababa vavo. Vakatomborova vanhu vari mukombi yainge ichienda kuGlenora. Izvi zvakaitika kuma-late 2000s. Vakarova kubva kuna driver, conductor wake, zvikari nemapassengers ose ainge arimo, because baba vangu vainge vaine hasha. Vakazonorasa zvavo mimwe micheka iyo yavaishandisa yaiita kuti vange vachizobatwa nemangoromera. Saka ipapo pavakauraya munhu. Baba vangu hanzi vakazviita pavainge vakadhakwa, but munhu uyu zvinonzi yainge itori best friend yavo. Zvakaitika apo pavainge vari kumombe vakamurova murume iyeye. Vamurova kudaro hanzi vakamusimudza, vakaita wekubereka kumusana. Ropa rake hanzi rainge richichururuka nemuhuro mavo umo, nekuti vakamurova zvibhakera zvakawandisa kufesi kwake. Vakamupaza shaya dzake, kunyange pavakazoenda nemubetseri paakaenda
achida kunoona kuti pavainge vasiya vakamuviga painge pakaita sei, zvekare nemhiko dzavainge vava kutoda kutoti vange vachiita. Hanzi vabetseri ven'anga vakatobvunza kuti kasi wanga uchimurova nesimbi here? Baba vangu vakati kwete, ndanga ndichimurova nezvibhakera. Saka baba vangu ivo pachezvavo vaiti kana vakatanga kurwa nemunhu zviya vaisa kurega kusvika wadonha pasi. Kana wadonha pasi ukada kumuka vaikurova futi kusvika wangoti zii wati rapata wakarara pasi. Ndipo pavaibva vachizosiyiwa neshavi ravo iroro rainge richivapa simba. Vaitozviti ndiri Samson, ndo yainge iri nickname yavo because vaikwanisa kurwa nevanhu vakawanda panguva imwe chete ende hakuna kana aikwanisa kuzovakurira. Baba vangu vakazofa vachiita zvekurohwa, ndo zvakaipira mashavi awa, nekuti vakazosangana neainge asingazvinzwisisewo, ainge ainowo mashavi ake. Nekuda kwekukurawo, baba vangu vakati vatanga kurwa naye, murume iyeye akavarova chibhakera pahuro apa, ndokubva vatovhunika mutsipa vakafirapo pasport vari mubhawa. Ndokufa kwakaita baba. But baba vakazosara vofa, asi chivanhu chose chekuti tinge tichingoramba tichishandisa mudzimu usiri mudzimu wemumusha, uri mweya wengozi, vainge vakatotizivisa nechekare. Ipapo vanoti mushure mekunge vakwidza gomo vakabereka murume wavainge vaponda. Ipapo vachiita zvose izvozvo vainge vakatogarwa neshavi racho iroro remangoromera. Ndopa vakabva vachizodzika mugomo vakatsvaka pekuhwanda kusvika kunze kwasviba. Pavakaona kuti kunze kwainge kwasviba, vakabva vachizotanga kufamba vakaenda kune rimwe village kwainge kuchigara sekuru vedu ava vainge vari n'anga but vachiwirirana neimwe n'anga. Vakatozviziva vakatosenza kuti muzukuru wavo ainge auraya munhu. Vakabva vachizosangana nababa vangu munzira, ndokubva vachizoti iwe handisi kutoda kutoti unge uchisvika pamba pangu, chitoenda kumba kwanhingi. Baba vangu vakabva vachizoenda kumba kwen'anga iya, uko kwavainge vaudzwa nasekuru vavo kuti vange vachizoenda ikoko. Vakazoti vasvika havana kana kutombotaura nyaya yavo. Vakatosvika sekuru vacho vatorongedza bhegi ravo zvekare netsvimbo dzavo. Vakabva vachizofukidza baba vangu mucheka mutsvuku. Ipapo baba vanoti vainge vachitoita sekunge munhu ava kutoda kutobudirwa. Ndopa vakatorwa vakabva vachizoendeswa kugomo kuya uko kwavainge vasiya kuine mutumbi wemunhu. Vachinosvikako vakabva vachizonzi vaifanira kuti vange vachizozvizora ropa remufi remunhu wavainge vauraya. Saka vakabva vachizopiwa banga, vakabva vachizomucheka pakati pemakumbo ake. Vanoti pakatanga kubuda ropa rainge rakawandisa, vakatanga kuzvizora muviri wavo wose. Vainge vakashama vasina kana chavainge vakapfeka. Saka vachiita zvose izvozvo vakanzi unofanira kuti unge uchiti kubva nhasi iwe Thomas, not his real name, iwewe neni tava mwana wanyamunhu, zvichireva kuti inini newe tatova hama nehama. Ndakutenga, ndava kuda kuti unge uchipinda mumusha mangu Thomas, nekuti kubva zuva ranhasi wava kunzi uri wekwa name hidden. Mukomanashi musazoudza vanhu surname yangu. Saka ndokupinza kwavakazoita murume uyo mudzinza rekwedu, even though tainge tisina ukama naye. Saka vakabva vachizoti kwandiri, mutorwa ndiye anokwanisa kumuka ngozi, asi sezvo iwewe neni tatova mukoma nemunin'ina, tava chinhu chimwe chete. Potse kuita baba vangu, baba havangamukiri mwana wavo ngozi. Hatisisiri vatorwa Thomas. Saka iwe hazviiti kuti unge uchizondironda mungava muri mumatare uchibuda uri mweya wengozi. Baba vachitaura vanoti chitunha chaThomas chakatanga kutaura. Chitunha chikatotaura, hanzi akamuka apo pavainge vakamuradzika, ndokubva atotanga kutotaura
navo nen'anga, asi hanzi ainge achichema zvisingaiti achiti, sei wandiuraya naiwe John, sei wandiuraya? Hanzi ndo zvaakatanga achiita izvozvo, achichema zvainge zviri very violent, asi kumuka ainge asingakwanisi kumuka, ainge akangogara. Hanzi vakanetsana naye Thomas kwenguva yakareba kusvika vachizomukurira. Baba vangu vachitaura vainge vachitoti mweya wengozi paunototanga kutomuka paya munhu paanozotsipikwa, hanzi vanhu vanotomboita kakava, nekuti iye anenge achingobvunza kuti wakandiurayirei, hanzi aingoti wakandiurayirei, wakandiurayirei. Ivowo baba vachimuudza kuti ainge achifanira kuti ange achizozorora, uye zvekare vainge vachimuudza kuti kana uchida kuzodzoka ndinokupa mubvumiro yekuti unge uchizodzoka musha mangu, asi uchadzoka usiri mweya wengozi, asi unenge watova mudzimu wemumusha. Iye achingoti handidi kuitwa chikwambo, handidi kuitwa chikwambo. Kana zvichiita nerimwe zuva, kana kumba kwangu kwazouya vanhu avo vanenge vaine ngozi dzavo dzavanenge vachida kutsipika, ndinokwanisa kuzotora vhidhiyo ndokuratidzai kuti chii chinombonyatso kuitika apo pazvinonzi munhu ari kutsipikiwa, kuitira kuti vanhu vange vachizonzwisisa uye nekuzoziva kuti mweya wengozi, kana zvikanzi munenge makasundidzirwa kana kusairirwa mweya wengozi, hamufi makapabuda, nekuti panotogadzirwa ecovenant, yekuti covenant iyoyo inenge iri covenant yeropa rakadeurwa remunhu iyeye. Saka ropa iroro rinenge richingomhan'ara kuna musiki, whether uri mukristu, uri mumuslim, kana kuti uri wechibhoyi, ropa ndo rakakosha, ndo rinenge richingomhan'ara richiti ndakaurawa, ndakaurawa. Ende pose paanenge achidzokera uko kunzvimbo kwaanenge akanzi uko ndiko kwawakagadzirirwa kwaunofanira kuti unge uchizozorora, iye anenge achiti kana akaendako ikoko ropa rake rinenge rakatomhan'ara nechekare kuti aiwaka pane risina kupenderwa kunyika yevapenyu. Saka anongonzi dzokera, zvisinei nekuti muri makristu. Ngozi haiti zvatinoda isusu, inoita zvainenge ichida, nekuti kunotoshandiswawo mitemo yatisingakwanisi kunzwisisa isusu, nekuti tinorarama tiri panyama. Zvinoitika mumweya zvimwe zvacho hatikwanisi kuti tinge tichizvinzwisisa unless kana matozvionawo nemaziso enyu. Wandinoda ndeuya uyo anoti hakuna chinonzi ngozi. Ndinenge ndichida kuti ndinge ndichimbomudena dzimbobuda mudzinza rekwavo, tione kuti anokwanisa here kuzodzidzinga nemunamato, nekuti mweya wengozi iropa rinenge richimhan'ara kuna Mwari kuti ndakaurawa, ndakaurawa. And panenge pachitofanira kutoti pange pachitoripiwa, kuitira kuti mufi ange achizoenda uko kunzvimbo kwaakagadzirirwa, kwaanenge achifanira kuti ange achizonozorora. Saka covenant iyo yakagadzirwawo nababa vangu nen'anga yavo musi iwoyo zvaitika. Saka Thomas akati adzokera zvekare kuvafi apo pavakamukurira pamazwi nekutaura, nekuti zvichiitika achipikisa kudaro, n'anga yainge isina kungomira chete. N'anga yainge yadhrowa seko baba vangu nemufi vainge vari mukati medenderedzwa iroro, ichifamba ichikusha-kusha mushonga wekuti iye Thomas mufi uyu ange achizoshaya simba pane zvaainge achiti ainge achida kuita. Paakadzokera kuvafi, baba vangu ndo pavakabva vanzi wava kufanira kuti unge uchibata mufi uyu kwekupedzisira, sezvo paakafa mushure mekunge vamuponda vainge vasina kumupeta. Saka vakanzi chimupeta nekuti yatova hama yako. Baba vangu ndo pavakabva vachizomupeta zvakanaka-naka. Akabva achizosimudziwa nemachinda awo ainge aunzwa nen'anga yainge ichibetsera baba vangu. Vakabva vachizoenda naye mugomo kune kwavakazongonomusiya, kwekuti hakuna kana akazombokwanisa kumuwana. Akadyiwawo nezvikara zvesango, hakuna akazokwanisa kuzowana mutumbi kana kuti mabhonzo ake.
saka vakati vapedza kuita zvose izvozvo mugomo umo mavakamusiya muri muninga, hanzi vakatora ropa, but ropa iri rainge radonhera rakawanda pamashizha. Baba vangu vakapiwa chipepa bag chavakanzi vange vachizotora mashizha iwawo vange vachizomaisa mupepa bag. Vakafamba vachidzika ndokubva vachizosvika paya apo painge pamboitika hondo. Thomas achinesana nababa vangu achivabvunza kuti wakandiurayirei. Saka ipapo zvekare hanzi vakanokora ivhu rakawanda, then ndokubva vachizoenda kumba kwen'anga. Zvose izvi zvichiitika baba vangu vainge vakashama. Baba vangu vanoti vakapindwa nechimwe chando chakanyanyisa musi iwoyo because kwainge kuchitonhora, saka vakaita usiku hwose vasina chavainge vakapfeka. Apa vakangozara ropa chete muviri wavo wose. Vakafamba vakadzika gomo vakaenda kuvillage kuya uko kwainge kuchigara sekuru vacho ivavo, ndokubva vachizonzi vange vachirara. Mangwana acho makuseni ndopa vakabva vachizogadzirirwa, vakagadzirirwa mishonga, vakapiwa bucket vakanzi vange vachigeza. After vapedza kugeza ndopa vakabva vachizonzi vaifanira kuti vange vachienda kunoisa pondo kumakuva. Vakaita saizvozvo, vakaenda vakanoisa pondo kumakuva. Vakabva vachizotaura nemweya waThomas vakati, nepondo iyi ndakudana mumba mangu kuti unge uchizova uri iwe changamiri wedzinza rangu. Saka sezvakaitwa ipapo apo pakatsipikiwa mweya waThomas, ndo zvinofanira kuti zvinge zvichizoitika kana kuri kunzi mweya uyu wemufi unenge wava kuda kuti unge uchizozorodzewa. Method yakashandiswa pakagadzirwa covenant, kana mava kuda kuparadza kana kuzorodza, kuchi vanhu vanoti kuzorodza mweya wemufi, munenge muchifanira kuti munge muchitevedzera gwara rose iroro iro rakashandiswa nababa vangu kuzvizora kwavakaita ropa. Panenge pachitofanira kutoti pange pachitotengwa mbudzi, kana patengwa mbudzi kana kuti mombe, then hama dzemufi dzinenge dzichifanira kuti dzinge dzichizoti kusha. Iyi yatova secret kikiki yemudzinza rekwedu inozivikanwa nevashoma kuti kana tava kuda kuti tinge tichigwejenura mweya uyu tinge tichizoburitsa mudzinza rekwedu, panofanira kuti pange pachitengwa mbudzi yeblack kana kuti bhuru reblack robva raurawa. Kana raurawa kudaro rinofanira kuti ringe richizourawa nehama dzaThomas uyo akaurawa nababa vedu. Then kana vauraya chipfuwo ichocho vanobva vachizoisa ropa racho, mungava muri muhari kana kuti mumbiya. Hama dzose dzababa vangu dzinenge dziripo dziri hama dzeropa dzinenge dzichifanira kuti dzinge dzichizokushiwa neropa iroro, dzichiudzwa kuti aiwaka mainge makatapa umwe wedu, asi nhasi uno tauya kuti tinge tichizomutora, tinge tichimubvisa mudzinza rekwenyu, tichimuunzawo mudzinza rekwake, nekuti ihama yedu. Kana zvaitika saizvozvo mweya wake Thomas ndopa unokwanisa kuti unge uchizonobuda uchizonotaura kuhama dzake. Zvaizvezvi iyi ndo secret. Ngozi imwe neimwe ine secret yayo yekuti vakazviita mukoma vanenge vachitoti ivo vatsvene, vakaita sesu ndisu tinotozviita vatsvene mudzinza. Uyo anenge aine matambudziko aanenge ainawo, zvisinei nekuti inini ndinobetsera vamwe, handiti ava vandinobatsira havana dzinza neni, vatorwa kunyange vakauya nengozi dzavo. Kana ndikaita zvandinenge ndaita ndikavabatsira, hazvifi zvakandikanganisa inini kurarama kwangu. Vandinenge ndisingadi kuti vange vachizoziva masekret akaita sewawawa ari very deep, masekret emudzinza dzinenge dziri hama dzangu dzeropa, nekuti vakazonoburitsa mweya uyu waThomas unenge wava kutoda humwe huripwa hwekuti hatizokwanise kuzoubhadhara, nekuti makore acho awanda kubva kuma 1980 mukoma. Zvinhu izvi zvakaitika ndisati ndazvarwa, nekuti ndakazozvarwa gore mainge muri mugore ra 1983. Baba vangu vainge vatoponda Thomas uyu nechekare.
kare. Saka kubva gore iroro razvaitika kusvika pari nhasi, isusuwo tava kutoshandisawo mweya wake Thomas tichingoti idzimu remudzinza, idzimu remudzinza, zvekuti nekufamba kwenguva isusuwo tikafa kana tikasazoudza vadiki ava vakazvarwawo nehanzvadzi dzedu, vachange vachizongoti aiwa kani mudzimu watateguru vedu, izvo kwani munhu akatourawawo nababa vedu. Saka kazhinji mukaona n'anga iri n'anga inorombesa kana kuti munhu anongoita yese yese, zvekuti kana ukaenda kwaari uchiti uri kuda kukuvadza munhu haane basa nazvo, anongokuudza kuti hapana chakaipa, anongokubvunza kuti une pikicha rake here, unoziva zita nesenemu here, otokugadzirira munhu asina kubvunza zvakawanda nekuita tsvakurudzo dzekuti ichokwadi here kuti pane munhu akakutadzira. Kazhinji kana ukaona wapinda mumatare akadaro, kunyange kungava kuri kumasowe kana kuti vafundisi vaya vanokukuridzirai kuti munge muchiisa zvituko kana kuti avanoti macases muchirungu paupenyu hwevanhu, kunyange vanenge vakakukanganisirai, zivai kuti kuseri kwacho kunenge kuine mweya unenge uriko, mweya wemufi, munhu akafiramo mudzinza iroro zvisina kunaka, nekuti mufi iyeye anenge achiti ngatiwande, tinofanira kuti tinge tichiwanda, nekuti zvinoitika munhu kana akafa mushure mekunge waisa kesi pamusoro peupenyu hwake, panongonofa chete, anotanga kutokuronda ende anototanga kutotevera dzinza rako, zvekuti vanhu vazhinji vanenge vachitevererwa nemweya yevafi, vanhu vakawanda, nekuti kana wafa uine kesi haukwanisi kuti unge uchizorora, nekuti unenge uchifanira kuti unge uchidzoka panyika, zvinhu izvozvo zvinge zvichigadziriswa. Saka chipoko ichi chinozongodzoka watongova mweya wengozi, nekuti anenge akafa ari under your case. Zvinhu izvozvo zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichizogadziriswa. Madzinza akawanda zvose izvi zvandiri kutaura havatozvizivi, ndokusaka ndati ngozi iyo itori nesecret, ngozi icovenant iyo inenge yakatoitwa, yakatogadzirwa, ndokusaka ine simba, vanhu vasingazvinzwisise, especially vanhu vanonamata. Covenant ndo yakakosha pazvinhu zvose zvinoitika mumweya, kunyange dhimoni, kune madhimoni mamwe amunototi awa madhimoni, then kozotoita mweya yevafi vanodzoka nekuda kwemaspiritual covenant. Kune mamwe macovenant ekuti unokwanisa kumaparadza nemunamato, kune mamwe ekuti haukwanisi kuti unge uchimaparadza nekuti mweya uya unenge uchingodzokera uchingonomang'ara uchiti ko iye ari kunamata akamira sani, nekuti zvinhu izvi pazvakaitika ainge asipo. Baba vangu vakazotanga kuita zvekurapa, ndo first sign iyoyo mudzinza rekwenyu. Kana mukangoona munhu atoita zvinhu zvake nechimbi ava kutorapa musingazvinzwisisi, nekuti kana zviganzi panenge paini anenge aine chipo chekuprofita, anenge achifanira kutoti anga achitoudza hama dzake dzinge dzichinzwisisa kuti mweya wacho wauri kuti mweya mutsvene wacho waunoshandisa pakuprofita, kana kuti chechi yako yawatanga imimi vamufundisi zvakabva nepi, kuitira kuti vange vachikwanisa kunzwisisa. Vazhinji vanototanga machechi vachitoshandisa ngozi idzi, just that vanhu havadi kuti vange vachinyanyisa kuita tsvakurudzo. Kana kuchivanhu hazvitombonetsi, nekuti hama dzose dzinenge dzichifanira kutoti dzinge dzichitoronda gwara dzotoziva kutoti munhu ari kutaura apa ndinhingi wedu. Saka kana mukangozonzwa zvichinzi hama yenyu yava kutorapa, ava kutobetsera vanhu, zivai kuti panenge paine secret, panenge paine game inenge yakatotambwa, ende munofa, munopera mose one by one, sekupedzwa kwakaitwa hama nababa vangu vachingozviti vanonamata. Baba vangu pavakaona kuti ndo
metsi dzavainge vatamba vakabva vachizobva kumusha vakabva vachizotanga kushanda kuHarare, but vaishanda paplot rehama yen'anga yainge yavabatsira kutsipika. Saka variko kuplot ikoko ndopa vakabva vachizotengeswa machira emidzimu, vakabva vachizoita mapira avo. Thomas uyu akatotanga kutofamba mudzinza rainge ratova sort of like svikiro remudzinza. Ava kutozvudza kutoti inini ndini ndatova changamire wedzinza iri. Baba vangu pavakazodzoka kutown ndo pavakangoti ndava kuita zvekurapa, hama hadzina kumboita basa nazvo, hanzi pakatoitwa bira, asi mudzimu wakabuda uchitaura wainge uri waThomas ende vainge vava nechikwambo. Saka kuti mimwe midzimu yemumusha isazotaura, panofanira kuti pange pachizova nechikwambo kana kuti zvikwambo izvo zvinenge zvichipikisa kana kuri kunzi midzimu yemumusha kana ikada kuya ichitaura kuti no man, pane zviri kuitika, pane tsvina yapinzwa mumusha, marara ari kufanira kuti ange achizotsvairwa achiburitswa kunze kwemusha. Zvikwambo izvi manje ndo zvinenge zvichibloka paya panenge pachifanira kuti pange pachitaura, ungava uri mudzimu wemumusha, panenge pava kutaura chiri chikwambo. That is the reality. Whether unonamata kana kuti haunamati, vazhinji munokwanisa kutorira nendimi muchiti ndinorira nendimi, ndine mweya mutsvene inini, but munenge makatogarwa nemhepo dzezvikwambo. It is just that vanhu kuti vange vachizvinzwisisa vanoona sekunge inenge iri fiction, nekuti zvinhu zvepamweya izvi hazvisi zvinhu zvepanyama. Saka baba vangu vainge vaine bhuku ravo ravainge vainaro. Bhuku iroro ririko rinotogara neimwe brother yangu, ndiye akange akapiwa zita rababa vangu. Saka akatopiwa bhuku chakaita chikaunta bhuku chekudharadhara chine mazita, ende vanhu vose vari mubhuku imomo vose vakapera kufa, nekuti baba vangu vainge vakatonyora kutoti iwe Ana uri kufanira kuti unge uchizofa either watsikwa nemotikari, iwe Jose unofanira kuti unge uchizorumwa nerovambira, iwe Ningi unofanira kuti unge uchizodhirikirwa ungava uri mugodhi, iwe Ningi uchabayiwa nebanga uri kumakasa. Ndo zvakaitika. Baba vangu vakatanga kupedza hama dzavo vachidziuraya. Saka vaya vanenge vafa vanenge vachingotsipikiwa, ndo kuita simba kwakaita baba vangu. Baba vangu vakaita n'anga yainge ichizivikanwa, vainge vaine mukurumbira ende vaitorombesa level rekwanandunge chairo. Saka vanhu vose vainge vachiuya vachiromba vaitopiwa zvikwambo izvo zvainge zvichigadzirwa nababa vangu. Zvimwe zvacho vaitoita zvekuenda vachinonotenga kuMozambique. Vaiva vaine imwe rumu yavo. Murumu imomo ndini neimwe brother yangu tiri vaviri tainge tichingopindamo. Maigara muine mabhodhoro. Mabhodhoro iwawo waiti kana ukatarisa mukati mawo waikwanisa kuona gonye, rimwe racho waikwanisa kuona muine ziso remunhu rinenge richitobwaira kana kuti rurimi rwemunhu. Izvi zvinenge zviri zvikwambo zvinenge zvakagadzirwa, but panenge paine secret one inenge isati yazadzikiswa chete yeropa, kungozodonhedzerwa donwe reropa mukati mechibhodhoro ichocho. Chinenge chatova chinhu chipuka chinenge chava kutotaura, chichitotaura zvachinenge chichinzwa kuda. Uye zvekare zvikwambo izvo zvainge zviri zvikwambo zvababa vangu zvaitorarama neropa. Zvaitopota zvichitonzi iwewe chienda kumwana wemukoma wangu, chienda unge uchizonomupeta, enda unomunwa ropa. Zvaitova nenguva yekutoti zvaitonzi gore rakati, after makore akati, mwedzi wakati, panofanira kutoti pange pachizotodonha munhu 1. Baba vangu vakapukuta dzinza ravo rose, vakasara vakangosarawo avo vainge vachipenga, vainge vasingakwanise kuti vange vachibvunza baba vangu. Vazhinji vakazongotiza vakaenda kuchurch. Saka tiri kuchurch, especially church idzi dzemucheno dzemasutu, toda kukuudzai imwe secret zvekare iriko. Handisi kuti Mwari hakuna, Mwari variko,
asi vanhu chavasingazivi ndechekuti sezvakaita hama dzababa vangu dzakazotiza dzikati tava kunoponera kuchechi apa muri kuteverwa nemweya waThomas. Mweya waThomas hauna kuregedza kutevera hama dzababa vangu nekuti mweya wengozi wainge uchida kuti unge uchibuda. Saka zvazvinozoita manje munhu akadaro akaenda kuchechi kana kuti vana vake vakaenda kuchechi, mukada kuzvicherechedza kuchivanhu vanokasika kubudirwa, kungava kuri kumasowe zvekare vanhukadzi, munofanira kuti munge muchizvibvunza kuti sei vakadzi vachinyanyisa kukasika kubudirwa ndo vanenge vachingochema nendimi. Kunyangwe kuchechi kashoma kuona munhu rume achinzi abuda dhimoni riya rekuti kana chechi inomboita sekunge ichatombovharwa vanhu vava kutofokasa padhimoni rinenge rabuda. Makambozvibvunzawo here kuti vakadzi kazhinji sei kumasowe vari ivo vanongotanga kungorira nendimi, uye ikuku kumaPentecostal church vakadzi zvekare ndo vanongoti kana akangoiswa chigunwe pahuma pake apa kana kungobatwa musoro wake ototanga kutogwina vasingazivi vobva vati ari kuita demonic manifestation. Saka ipapo pamunenge muchiti it's a demonic manifestation, unenge utori mweya wengozi, sezvakaita kudzinza rekwedu vana vehanzvadzi dzedu avo vanenge vachizviti vanonamata chaizvo vasingadi kuti vange vachinyatsokuita tsvakurudzo kuti sei vasiri kukwanisa kuwanikwa, sei vasingakwanisawo kuti kana vakashanda sezvinoitawo vana vevamwe vange vachikwanisa kubudawo nesomething. Gore rinotanga rinosvika pakupera usina kana sendi, usina kana chine musoro chaunenge wakakwanisa kuita sezvinenge zvichiitawo vana vevamwe uchingoshandira mweya wengozi. Saka mukunamata kwavo ikoko vanenge vachifungidzira kuti vanenge vachigona. Saka kana akabatwa ungava uri musoro wake, mweya uya waThomas unobva wareacta manje obva ati ndatowana pekuti ndinokwanisa kutobuda ndikatotaura nyaya yangu, zvinhu zvangu zvikagadziriswa, ndikakwanisa kuzorora. Saka most of the times vanhu vanonamata nyaya idzi havadzizivi manje, kunyange vekumasowe they don't understand this, kuti ngozi painobuda haitongobudi ichitongotaura yotokuudzai kuti inini ndakaurawa nemurume ainge achinzi John, mainge muri mugore ra1981 andiuraya akabva achizoenda neni kugoma akazodai. Aiwa, hazvifambi nemutoo iwoyo. Saka vanhu vemumachechi especially mumaPentecostal church vanoti kana vakaona munhu ava kuita sekunge ava kunzwa dzungu kana kuti anenge ava kuda kubudirwa, ivo vobva vati idhimoni. Saka mweya wengozi unouya zvishoma semunhu anenge achikoka simba, because munhu anenge akatsikirirwa, anenge akagadzwa kana matombo pamusoro pemweya wake. Saka hangomuki same time, anenge achitokoka simba zvishoma plus neshungu dziya dzekuti ndakaurayiwa. Saka paanenge achikoka simba kudaro anokwanisa kutotanga kutozvongonyoka achizvipunzira pasi, zvobva zvatonzi deliverance service, namatai kutonamata kwamunenge muchiita kuya, iye anobva atowedzera hasha manje kuti vanhu ava kasi vari kutoda kutondiuraya, ototanga kutonetsana nemi paya. Saka ngozi hadzifambi semadhimoni, uye zvekare ngozi haina basa nezita rekuti Jesus. I am going to sound very controversial, but ndochokwadi chemahara ichocho. Regai ndikupei example yekuti pamusha chaipo kana uine imbwa dzako ukati futseke bhoki inototiza kana kuri kunzi inenge ichiita zvainenge isingafaniri kuti inge ichiita, inotobva ipapo kana ukangoti bhoki futseke, then pobva pachizoita nyoka. Ungati futseke nyoka here ikakunzwa. Saka zvinhu zvinoitika mumweya hatikwanisi kuzvinzwisisa kana tiri panyama. Ndinonzwira urombo avo vanoti kana mweya wengozi ukatanga kubuda wotanga kuti in the name of Jesus, hapana zvamunenge muchiita ipo paya. Mweya wemufi unozongozorora zvawo, wotoona kutoti aya mahumbwe aya,
wotongodzokera zvawo wotongozvigarira wakamirira musi wekuti unge uchizobuda. Kana mukada kuzvicherechedza kunyange mukati deliverance service zvanhasi mozoti munhu uyu adzikinurwa, kana akanobatwa futi musoro wake chinoherereka zvekare. Kune vanhu vaya vanongonzi each and every Sunday service vanobuda madhimoni. Haasi madhimoni, kudzinza rekwavo kunenge kutori nemhondi yakatoponda munhu. Saka mufi iyeye sezvo anenge asinawo simba, nekuti anenge achitofanira kutoti ange achisimbisiwa either nemuprofita kana kuti vanenge varipo vanoziva kuti mweya wemufi uyo anenge akatsipikwa anosimbisiwa sei kuti akwanise kutaura. Saka vazhinji vanenge vachingoona mabody movements obva vatoti ari kutobudirwa uyo nemadhimoni. Izvo kwani kunenge kusitomborina madhimoni asi unenge uri mweya wengozi. Zvaunozoita manje unokwanisa kuzongopretenda wotongoti zi motofungidzira kuti dhimoni raenda, but vanenge vachida kuona kuti harisi dhimoni but mweya wengozi uri pamunhu. Kana pastor akabata munhu musoro anenge aine ngozi iyoyo inofungidzira kuti yava kutorwiswa oro yava kutoda kutourawa, ndipo paunoona munhu wacho anongotanga kungochema achiridza mhere. Ende izvi ndo zvinoitika futi kuchivanhu vaya vanenge vachinzi vari kubudirwa nemweya yengozi, kana kuti mudzimu unenge uchirwadziwa nekuda kwezvinenge zvichiitwa mumusha vanhu vaine zvikwambo, unobuda uchichema because unenge wabva kure wanzi unge uchiwa kuzogadzirisa zvinenge zvichinetsa. Saka munhu iyeye atanga kugwesha pasi, kusvetuka, kutorovana nevanhu variko mapastors vanogumisidzira vazotorohwa ndare chaiyo ravanenge vachiti dhimoni, but rinenge risiri dhimoni, unenge uri mweya wemufi. Toti iwewe wakafa uchiita zvekudzipwa, obva wachizogurwa musoro wako woenda unogara pane umwe mukadzi. Kazhinji ngozi dzinogara pavanhukadzi. Wakagarapo ipapo wakamirira kuti nguva yako inge ichizonzi iwe nguva yako yakwana yekuti unge uchibudikira. All of a sudden wotonzwa musoro wako wabatwa, nekuti kana munhu ari possessed kunyange namweya mutsvene, mutumbi wako unenge watova mutumbi wavo. Saka pamunonobata munhu uya munenge musingazvioni kuti matobata munhu akafa achiita zvekutogurwa musoro. Mungawirirana pakadaro here, kana kutoti munototatsurana? Variko vafundisi vakatorohwa vanenge vachiti ndakarohwa nedhimoni. Makarohwa nemweya wemunhu akafa, ngozi baba. Ende zvinhu izvi hazviperi nekunamatira munhu, asi zvinopera nekuzoda kuzonzwa kuti munhu wacho akaurawa sei uye zvikare zvinogadzirisika sei. But vazhinji havadi kuti vange vachizvinzwa zvose izvozvo. Saka isuwo kudzinza rekwedu mukukura kwedu takazongokorawo tichidzidziswa nababa vedu kuti mudzimu watinoshandisa mudzimu wekukwereta. Ichazoti kana yakwana nguva then unofanira kuti unge uchizodzoserwa kudzinza rekwawo uine zvauripwa zvatinenge tifanira kuti tinge tichizoendesa kudzinza ikoko. But sevanhu venyama mukoma tinenge tiine maplans. Baba vainge vakataura nesu vakati, vanangu, kana ndatorwa nenguva ndoda kuti munge muchizoita zvakanaka. Upfumi ndakusiyirai upfumi because takasirwawo maprazi nemombe dzakawanda, matrakta nemisha nedzimba muHarare omo. Vakati munotsvaka chekutengesa, then mobva machizonzwa kuti munhu uyo wandakauraya Thomas anoda chii, munge muchizomudzosera kudzinza rekwake. But mukomanashe sevanhu venyama tinenge tiine maplans edu. Saka dzimwe hanzvadzi dzangu dzakabva dzachizoti tichazozviita. Vamwe vakazoenda kumhiri kwemakungwa. But kurapa tose tinorapa, tinobetsera avo vanoziva secret yemumhuri. Unozongoona munhu ava kutotanga kutorapa, anenge akatotaurirana nemweya wake Thomas. Kana tikaona zvaita saizvozvo tinobva tachizomudaidza togara naye pasi totaurirana, tomuudza kuti aiwa secret imwe yemumhuri. Kana wava kushandisa mweya wake Thomas unofanira kuti unge uchidai pagore, unofanira kuti unge uchiita 1 2 3. Ukasadaro unenge watogadzira
bhomba rinozokuputikira iwewe nevana vako. Saka nyaya yandauya nayo mukoma, ndinozviziva kuti vazhinji vanoteerera maprograms enyu vanokwanisa kusazvifarira, but ndangoti ndinge ndichingokuudzai kuti zvinhu zvakadai zvinotoitika. Panenge paine mweya wengozi panotonetsa, unopedza kufamba nyika yose uchidyirwa mari pasina chinobuda. Ukangoona uine dambudziko risingaperi, ukaona uri mukadzi anenge achingoti ndaedzawo kupinda mumarelationships ndichibuda pasina murume anenge achiti ndikuda kukuroora, kunenge kuri kungoudzwa nemuromo kuti iwewe ndikuda kukuroora, asi chinozobuda hapana. Munenge muri vanhu vanongogara vachingonetsana. Ukangoona uchiramba uine dambudziko rakaita seiroro, ziva kutoti unenge uine mweya wengozi unenge uri pauri, because kana chiri chikwambo ndo chinoti kana vamufundisi vakakunamatira pane zvinoitika pauri. Kana ukaona zvinhu zvakadaro zvichiitika zvichinzi munhu uyu abatwa nedhimoni, ndichazokuudzai kuti kana chiri chikwambo chinobuda sei, because zvinotobuda zvakatosiyana nemweya wemunhu akapondewa nehama yako. Kana ukaona uchingonamatirwa, uchingopiwa minamato asi pasina chinenge chichishanduka, ziva kuti unenge uri mweya wengozi. Kana uri murume zvekare, uchingoti kana ukashanda washanda chinobuda hapana, ziva kuti unenge uchitoshandira futi ngozi. Saka zvinenge zvichitoda kutoti unge uchitombovhenekewa, wotomboonekwa kunzi hausi kutevererwa here nemweya wengozi, then pobva pachizopatsanurwa kuti iyi ingozi, ichi chikwambo, then apawo panenge paine zvinenge zviripo. Asi sevanhu tinenge tiri pakutsvaka, seine mukomanachi, kana ukatouya kwandiri ndikatoona kutoti iwewe kutoti nditange kuronda, it will take a very long time, ndinongokupa nhombo dzako dzekungotiwo for 1 month 2 month unongoona sekunge zvinhu zvako zvava kutotanga kutofamba zvakanaka. Inini kusaidi kwangu ndinoda kutoziva kutoti dzaunenge wandipa idzodzo ndatokwanisawo kutoraramisa mhuri yangu. Ndiyo secret iripo kumapastors, kune vanorapa nekunesu tinoita zvekuprofita. Tinokoshesa mari pamberi, zvekuzoti iwewe wazokwanisa kubuda mudambudziko rako. Dzimwe nguva tinenge tisinei nazvo, unless kana utori munhu anenge aine mari, ndichitoziva kutoti apa ndinokwanisawo kutomuka nekutosimudzirwa nemunhu uyu ane mari. Ndiyo secret iripo. Kana mukaposta nyaya yangu nozondizivisawo mukoma. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedwe. Strange things indeed they do happen in this world. Kana muine zvamunozivawo panyaya iyi, munokwanisawo kuuya kuinbox kwangu, then mobva machizotiudzawo side renyu kuti imimi zvamunoziva ndezvipi, tinge tichizoshare nevamwe vedare redu. Ngatisanganei zvekare mune chimwe chirongwa chinotevera.